Sei ndadzoka zvakare neimwe nhau yandakaona kumastreets ichifamba nyani yaBudisei Colors, avo vakaenda vakanoti bodo bodo bodo, taramba nada pachiputukezi, kuti imi vururujenda zhinji kwevanhu vanenge vachinyora makeyboard pai pai, makeyboard warriors, moita basa rekuseka Lady Squanda. Isu tazviramba uye ndi ndicharamba ndichidanzira kuti Lady Squanda, you are the queen wechi wedancehall. Munhu unogona kuimba. Tichiri ipapo zvakare, vabva vabata vakati, imi sei vanhu muchizofunga kuti maartist havasi vanhuwo? Vanhu vanotori nenyama neropa rinoti tsare tsare muviri mese umu, vachitohwawo kuti vakatsumwa kudai vatogwagwadziwa. Hazvireve kuti iwewo kana usiri artist ka, maartist haasi haasi kugwadziwa nezvamunenge muchivaita. Number three, vakati munhu wese unoda deliverance. Ndo zvichaitika kuna Lady Squanda. Vakati zvakare, dai Jehovha Musiki wedenga vadii varamba vachikuropafadza imi. Ndobva vazopedzisira vakati, imi vanhu imi, chinoshamisa ndechekuti munofunga kuti imi makakosha stereki nenhau yekuti zvinhu zvenyu hazviswi pajekerere. Saka musafunga kuti muri kuvanda nechi nyaya yekuti nyaya dzenyu hadziswi sei pajekerere. Ingori nhau yekuti asi adzorikwa pachi pabepa, asi zviriko zvakawanda zvinoitika behind the scenes. Timi same people munouya muchituka futi. Dai akuchengetai Mwari. Empress, ndo zvavadi zvavataura. Ndobva tichirega tichiverenga zvedu. You will always be the dancehall queen. We all need deliverance. Vanhu mozoita like maartist havasi vanhu. We have our ups and downs too. Wese akazvarwa kana kuti akazvarwa nemunhu wechikadzi ane nguva yekufaisa zvinhu nekutambudzika pasi pezuva. Thats being human. Hapana asina twake. Twenyu hatisomubepa chete. Mwari akuchengetei, Empress. Tikati aiwa, zvinhu zvakanaka, singamboiti izvozvo. Ndokubva vanhu vati chirega tiite sei, ticommentewo pazasi pechipoposti. Vanhu vakatanga kuti idhiri rakangodhirikawo chete, mashoko makukutu. Vamwe handizozvi kune kuda kwe anga achiwisha kuti mumwe munhu ashaike. Iwe uchinyasoona kuti unoziva kuti zvaunowishira mumwe munhu dai ashaika, unogona kutomutangira iwewe, unogona kutomutangira. Moziva kuti kune mumwe munhu unogona kugumburwa otodonha, kana kuti odonha nefesi, orovera pari nese pasipo, otoshaika, kana kutotsvedza chaiko pamutserendende chako uchitofamba, wotomutangira munhu wangu achiwisha the bad thing here. Saka I think vamwe vanhu havazodi, vanozoenda pamafacebook vape nechi nemahard feelings, yet vanenge vasingatoziva kuti vakazvinzwa izvozvozvo, zvikanzwa reverse psychology, vakanzi alright, iwe ifa, unonzwa sei? Hazvimbonakidzi. Ndoshuwa chaiyo chaiyo. Zvikanzi nevamwe, we all make mistakes, but sometimes the mistakes hound us one day. We are not perfect. You will be okay, Squanda. You just need counseling, especially on drugs and stuff, then kafinancial assistance kadiki, zvinopera izvi. Asiwo we need you to reform as an artist ka. Iye wakatamba skimbo, haisi bho zvayo pari nhasi. Skimbo achiona izvi anoti chii? Get up from that. Zviri kuitika izvi, unogona iwe. Vamwe ndokuti the youth are trapped and they consumed. Variko hobho vane matarenda, vane zvipo, asi kumaghetto youth mikana yacho mishoma. These are the results of chi poor education, zvinda zvinda zvakadero. Zvikanzi nemumwe, the reason why I identify myself semubhanditi, ndiri munhuwo ndinokanganisa. I stand with Squanda Fire. She needs our help so she can reform. Hauseki nhamo yapinda mumusha memumwe, nekuti mako inopinda anytime. You will be needing chi caring shoulders to lean on as well. You kind hako Colors, but uyu ngaambonogoogle the word humble, kuzvininipisa, then tozotangira ipapo. Kuva famous doesn't mean you God. Kudzikama kwakangonakawo zvakare. Vamwe ndokuti, don't justify humbavha just because she's a celeb. She must face justice as everyone else. Dai akambomanyiswa chaiko chaiko pasi petsoka apa vasati vamudi vamubudisa. Imagine munhu wacho waakaita murobho akafeelawo sei? They probably beat him up or akamunhandisa futi pasi petsoka munhu wacho. She must be put kana she must put her life in order. Kana zvekuimba zvacho zvisiri kuita sei, zvisiri kuunza mari, ngaatsvage basa. Huya kujoni kuno, unoswera wakumhanya nematrei kuno tevamwewo avo. So paita like more than 37 comments ipapa. Ndichamabata zvangu. Zvikanzi nevamwe, that's what life is. Fluctuations are part of us. We should just stand firm. In turbulent times, resorting to crime won't proper, handisi kunzwa zvanga chinzi chii, but chirungu chachoni changa chakanaka singamboiti. Vamwe ndokuti tangai manzwa nyaya before both sides first, before you label munhu mbavha. Ndo problem yenyu vanhu, munongonzwa nyaya from one side, motojaja, motopa conclusion as well. Mbavha imbavha, dzikama. Ndo vamwewo avo. Zvikanzi she is human just like any other. Everyone has their flip and flops. I wonder why we judge others for their actions. We need to man up and help where possible and musashambadze pamunenge mabatsirwa veduwe. Ndevamwewo avo. Wise words. Everyone is going through the hardest things, but just because one is well known, you don't need to throw any shade or hate towards nobody, 'cause I see it's real. #BlackOnBlackPerson operation, what what. Ndo zvavanga vachitaura avavo ava. Saka wakati salute to you, Boss Yala, makapenga singamboiti. Ndokunonzi kubatana nevamwe kukuku. This is how it is on earth, ups and downs, rinokwira rinodzika. Never lose hope, Squanda. You will be back soon. Just stay strong and claim what's really yours. Ndo zvavakaita vamwe vavo. Vakati chiri kutamba zvakare mhanzi dzenyu imimi, Lady Squanda. Zvikanzi after 18 ndizvo. I respect you a lot, Boss Yala, for your concern. However, no one can escape from the long arm of the law despite social status or role or influence. Everyone must be accountable for their actions. Ndiani? Ndevamwewo avo. Hard times never kills, but they strengthen. Kana waziva ihwo upenyu hauna shasha, senge gore rino rine hasha. Ungati vadzimu mandirasha here kana shamu yako yakurasha? Ndozvaitaurwa mwana. Vamwe vakati that's why I always stand nani naSeh Calaz, handiti nemubhanditi. Ndabva ndagaya song yake achiti Seh Calaz naBound Lisa, vakadai vakadai. Handisi kuti isong yaita mudhiso here kana kuti chii. Vamwe vakati, "Ah, she looks very different." Every river is a meander. It will never be a perpetual street. Zvinoitika. Only one great judge, so who are we to judge? Lessons are learned when we fall, so rise and shine, girl. Let those who have not sinned cast the stone first. Nevamwe ava, ah, satizozivo. Saka anga akawandisa iwawo machi macomments akanyanya kuti anani nezvaLady Squanda. Tochibva ipapo toenda kune imwe nhau yani yaBoundlisa. Boundlisa akabuda chi akachena, sinamboita toa photoshoot yake, dumbu riri pazhe, neuyu zvavanga akapfeka kuratidza kuti ndofunga vanga akadi, vanga vakazvitaura chi, vanga vakazvitakura. Boundlisa, ndobva vanhu veZimcelebs vanyora vakati exclusive #DanceHallQueen @BoundLisa gives birth to a bouncing baby boy. Congratulations, mai Manake. Ps kune vachada kuziva baba vemwana, vanonzi Pauro. Tati tigare taonesana ipapo kuti baba vemwana uyu vanonzi Pauro. Ndozvavataura vanhu vechi veZimcelebs. Zvikanzi nevamwe, Sauro akazotendeuka akunzi Pauro here? Nevamwewo avo Pauja. Zvikanzi nevamwe, Pauja Love. Ndiye vanhu vanga vachitaura ikozvo. Zvikanzi akava damed. Comment section haife yakarwadziwa zvokwadi. Imi nyararai imi, hamuna kunzwa confession yaJah Love here imi about this issue? Ndizvoka zvandiri, handina kusarudza. Mwari akasika munhu wese nemufananidzo, obva ati zviripo zvandisingakwanise kutenga, zvinoda Mwarika ari kudenga. Makomborero andakaita se andakasenga monzwa futi oti pandichanzi ndazokwanisa kudyara mhodzi. Inzwai song iyo mutererese. Zvanzi so touching. I'm heartbroken for Soldier Love hangu, at the same time I'm happy for her. Anga atopora nguva yezvokuti anga atikanzi, ah, saka munondiudza kuti munhu wangu kana sei kungozvitakura mimba yake, nyange zvichinzi akanga anechi ane gumbo pamwe riri kurikavha, zvotasa kuti munhu anga achitakura pamuviri here izvozvo? Zvikanzi dai dzisiri yekera mbanje nemutoriro nebhurungu, atori mwana wani. Dai izvozvi zvinaJah vatori nemwana vese. Anzi, ah, musadero veduwe. Soja Love tinongobuda akadero nevamwewo zvakare. Vamwe vakati she looks very fresh. Zvanzi very fresh and glowing zveshuwa. Makorokoto chimama. So mukuru wami, vari sei havo? Zvikanzi so opo Sauro akachinja zita wenyu, hanzi Sauro here kana mukuda kuti Pauro? Zvanzi no, akatendeuka akunzi Pauro. Soldier Love aikoniwa kuita sei, kuramba achimhanyisa nekuda kwezvakasiyana siyana. Ah, Zvikanzi apa akavhara tattoo rakanzi Soldier Love. Makorokoto, makorokoto, queen. Makazopora here? She's pretty, OMG. Ndo vamwewo avavo. Hanzi iyi imimi nhaimi, tigare taonesana baba vemwana. Saka naSauro zvakatodhakwa here? Ii, tagwadziwa svikamboiti. Last part yakapinga. I will never understand maternity suit. To those vakuti Jah Love haaite sei, haasiri yakadai, dai madii, Mwari vakuropafadzai. Why does it look kunge haisi real? Ah, anyway, vanhu vabva vascrutinize kusvika level rekuti pamwe haisi real, pamwe ikakati. Ah, ini ndega ndingoti congratulations kunani? Kuna Boundlisa. Mwari varamba vachikuropafadzai. Uyezve mashoko angu ekupedzisira ngoti akuna Lady Squanda, all the best. Uyezve nongoti dai chi zvinhu zvakafambirawo mune zvakanaka. Ndo zvandokwanisa kutaura ndichitiwo thank you kuna Seh Calaz, vadi vamirawo nani? NaLady Squanda. Kuratidza kuti maartist mazhinji andinodaona hangu vanyanya kumira naye Seh Calaz, ndo vati aiwa, indozvipira hangodi kumira nani? Na Lady Squanda. Tingoti thank you very much nezvamaita izvozvo. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera.